aiwa murezimbabwe chimboyamboona zviri kuitika panapa zvandanika kubatira zvatona zvoitika munyika yedu nyika yezimbabwe zvinhu zviri very strange zvinhu zvokuti kunyange ukazvinzwa kana kuti hama yako yainvolvewa muthat incident aiwa unogona kudamura hembe dzako nekugwadziwa sana pana mashoko atiri kuona kuti aiwa the ZRP police discover mabodies evanhu aiwa vakadrenjewa mamines inotibva usubscribe like turn on the bell icon aiwa chitiko chiri very touching ende chinogwadza toona panapa pahendo yecrime watch zimbabwe unomudanira chiti pakaipa ZRP yekumarch central iri kuita investigations after kwawanikwa mabodies evanhu 7 mumine shaft yepa Elvins mine kumazowe. Sataendera mberi nenhau iyi munoona picture iro ndo related to this issue yamuri kuona aiwa pane mine muona mapurisa muona the community yakakomba vainyatso kuona kuti mapurisa aiwa they must take action vaone kuti aiwa they discovered kuti vanhu ava ndevanani. Vanoendera mberi vachiti a mine excavator unearthed bones, torn clothes and black plastic bags buried 30 meters deep. Authorities recovered 10 pairs of trousers with bones inside, suggesting bodies were dumped intact. The bones had lost shape due to decomposition. Ndochitiko chinoitika kumazuva chinooneka kuti aiwa munowanikwa vanhu vakadecomposa vakaora kunongoonekwa hembe chete aiwa mabonzo adeforma. We don't know kuti these people were miners or these people vakangokandiwa imomo kana what happened. Chitiko chekuti we cannot deduce kana kuti tingauya tikapa maconclusions ekuti vanhu ava vakawira omu kana vanobatwa vakafira omu chii chakaitika kwavari. Chitiko chinoitika munyika yezimbabwe chitiko chinosirisa chinogwadza chatinoona kuti aiwa vamwe vanhu vanokonyangarika vanenge vasingazivikanwa kuti vanenge varipi ndomamwe masituations atoona kuti aiwa ndokwavanenge varazikira uko. Putisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinenge comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.